Magadi. Yeah. Thanks for the condolence messages. Parimumbaze kumukurara mazhazha. Usatsvinye kana kutsvinyira hama. Ende usarombe. Anmazinzwa. Get my point clearly. Usarombe. Usatsvinyira hama because you know your fate you always meet it. He's my young brother, of course. My organ and my young, they are sisters. But you know what? I think you know what I'm trying to say in Rubaza right now. I just say, genius go well, rest in peace, in eternal peace. Imagine Munangani married Zegu Wanda Zegu Penga Anam Kazi, Anachi, any mansion in my mansion. I really. I wouldn't understand his life. Was a item come down the book and $5 and $10 a humble group. But no, that's such his life. That's it. Don't pay you. You see, save here at Twitter. Is save here on the central message, save a casquity Tyson. Could him come a Lawrence. Bose vhe ndakagara kwa mutarika asati ari musiteri zvanzi jina zvashaita ndikati ha ndi mama mbururuka saka chinhu chinonzi zano hachisi right saka ameno pamabaiwa nezano you see but I'm so glad guys you are actually you have joined me in mourning and whatever but mama wangu wangu nditi simboti tikuenda kunhamo jina zvashaika But amai vangu vakasvika pakumborwara chajinias ndikati chini kotumiraka mama mari hanzi mukomana mari but nemazimari ake look man zvaita matsvira aita ndikuona hangu pamupuranga paasvira it's not nice guys muupenyu musarombe muupenyu live what you live with Inga doctor Maweri wakasvika pa what do with in hands he's a, whatever education Mr. Manungu 61 ari kushanda ku America right now ndiri kubasa I'm in my office right now it's Sunday now because it's 3 o'clock but he had monies without a wife imagine paka ipa guys let's leave nezvatinazvo amazon Saka ndangotwa my condolences you see so vachaenda kudombosha kwacho ikoko pakaipa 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 pakatoipa yes